kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja ge maropa enyenye bakada wiram sitara Jesu amwe babo bachiri baduku bakanzwa sititi take maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye awo wakanzwa zenjadamuto Jesu akawa parunyararo kuzorora moyo maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye bakaitamu basara Jesu wakana pakanaka wachafara narini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa jeseja pera rufaro jenarini maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja basambange maropa enyenye bari kupinda mo Jerusalem aja maropa enyenye maropa enyenye basambwange maropa enyenye nguwa yekuna mata moyo unofawa tauya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda touya kuchishangu chedu ora pawa makaneta shakana kakuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa makaneta shakana kakuwayo nguwa yekuna mata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema zvese tinozviisa
pamakumo ake ora pawa kaneta sakana kakuwayo mukuna mata tinokombolerwa ora pawa kaneta sakana kakuwayo nguwaye kuna mata apawano yezwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemnamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo ndomutewera kweseko ndatidza kumusimbira ndotonera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwaereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndinofarana Kristu petyo ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari
ndinotondera Kalvari. Ini ndinofamba ndisingatyi, ndofanana Kristu pedyo, ndosimbira ndichaona shamwari yepaKalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese rwatese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Jesu wanditungamira, rwendo rwese rwatese, ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ari shamwari yeidi, ndinotondera Kalvari. Ari shamwari. Tenda Mwari panguva dzino kana watipa nenyasha dzake kuti tisangane kuburikidza neshoko rake. Tisati tatanga mharidzo yedu panguva dzino, yatapa musoro wenyaya wekuti the greatest test in the Bible. Toda kuimba rwiyo 220 tobva tanamata, tobva tatanga kudzidza nyaya yedu. Omusha okumusha kwakasununguka, hakuna usiku yomangwanani basi, ndinoda uyo musha ndinouchemera, musha usina kurwadza wondoda kusvika, musha usina kurwadza wondoda kusvika. Tenzi ari kumusha nengirozi dzake, hakuna chitemayo kana nezviedzo, ziyo dzekumushako ndodzinzwa munzeve, kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachema, kuti ndofunga nemusha ndinobva ndachema. Vagari vekumusha vanondidaidza, urombo zvenerufu hazvizopindimo, onyika inodiwa iri kumusoro, Kristu tiunze kumusha werudo rwenyu, Kristu tiunze kumusha. Toda kutenda Mwari panguva dzino ndingaitiwa nenguva yekunamata. Tisati tatangisa mharidzo yedu, ngatitsidzinei tinamate. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai panguva dzino nemukana wamunotipa. Toda kukutendai nenyasha dzenyu nekutichengeta kwamunotiita Mwari. Kunyangwe tiri vatadzi Mwari wokudenga, asi matichengeta kusvikira pazuva ranhasi. Toda kukuvongai zvikuru Jehovha, nokuda kwezvikuru zvamunotiitira mukati muupenyu hwedu kunyangwe tisina kuzvikumbira. Munotipa chipo chekurarama, munotitendera kufamba munguva yedenda rakaoma kudai. Jehovha, tiri vapenyu, kwete nekuchengetedzwa nezvinhu zvinotaurwa nevanhu, asi tinochengetedzwa kuburikidza neshoko renyu. Chitibatsirai Mwari panguva dzino pataakudzidza kubva kubhuku raGenesis chapter 22 naMatthew chapter 19. Mwari, mutizarure zvakavanzika zvenyu zvamunoda kuti vana venyu vanzwisise. Maita yanyu Baba vedu, chitiregerai kudarika kwedu, ugonewo kugamuchira munyengetero wedu panguva dzino.
Ndomunamato wedu muzita raJesu tokutendai. Amen. Toda kuverenga kubva kubhuku raGenesis chapter 22. Taverenga kuna Genesis chapter 22, tichaverenga kubva kubhuku raMatthew chapter 19. Chinangwa chemharidzo yanhasi toda kuedza kubudisa kufanana kwakaita Matthew chapter 19 naGenesis chapter 22, asi chinozosiyanisa macharacters ari involved pamastori maviri. Ukadzidza Genesis chapter 22 inotsanangura Mwari naAbraham, but Matthew chapter 19 inotsanangura Jesu nejaya mufumi. Genesis chapter 22 pavesi ya 1 inoti, shure kwaizvozvo Mwari wakaedza Abrahamu akati kwaari, Abrahamu. Iye akati, ndiri pano hangu. Akati, zvino tora mwanakomana wako mumwe chete waunoda, Isaac, uende naye kunyika yeMoria, umuite chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Genesis chapter 22 iri kutsanangura Mwari achitaura naAbhurahamu, zvikanzi Abraham, zvikanzi hongu ndiri pano, zvikanzi tora mwanakomana wako Isaac uinde naye kunyika yeMoria unomuita chibayiro chinopiswa. But Matthew chapter 19 mukaverenga pavesi ya 18 inotsanangura Jesu achisangana nejaya mufumi. Pavesi ya 16 inoti, tarira, mumwe akauya kwaari akati, mudzidzisi wakanaka, ndingaita chinhu chakanaka chipi kuti ndive noupenyu husingaperi? Akati kwaari, unondibvunzireiko pamusoro pezvakanaka? Aripo mumwe chete akanaka, asi kana uchida kupinda muupenyu, chengeta murayiro. Akati, ipiko? Jesu akati, usauraya, usaita upombwe, usaba, usapupura nhema, kudza baba vako namai vako, ude wekwako sezvaunozvida iwe. Jaya rikapindura rikati, zvose ndakachengeta, chipi chandingashayiwa zvacho? Vesi ya 21 ndo inondivhundutsa, nokuti Jesu akabva ati, kana uchida kukwana, enda utengese zvose zvauinazvo upe varombo, ugova nepfuma kudenga, ugouya unditevere. Mukadzidza machapters maviri aya akafanana. Kufanana kwacho ndekwekuti vese vari kukumbirwa zvinhu zvavanoda. Abrahamu waida mwana wake Isaac. Isaac yanga iri pfuma kuna Abraham. Jaya raidawo pfuma yaro semudire waita Abrahamu Isaac. Saka Jesu haasi kukumbira chinhu nje. Jesu ari kukumbira chinhu chaidikamwa. Tererai vanhu vaMwari, kana Mwari akukumbira, haakumbiri zvaunoda, haukumbiri zvausingadi. Mwari anokumbira zvaunoda, nokuti anoda kubvisa chindini. Ndosaka Jesu achiti, ndoda kukumbira zvinhu zvaune ukama nazvo. Jaya raiva neukama nezvinhu zvako. Abrahamu wanga une ukama naIsaac, asi vose vaiklaima kuti vane ukama naMwari. But panguva ino Mwari ari kuti, kana uchindida ndipe zvaunoda. Jaya rikati, it's better kuti ndiluze mupiwe zvinhu asi ndisare nezvinhu zvacho. Vanhu vazhinji vanoda zvinhu kupfuura mupiwe zvinhu, asi Abrahamu ari kuti better ndiluze zvinhu asi ndisare nomupiwe zvinhu. Ndosaka Genesis chapter 22 ichiti Abrahamu akasimuka. Chimwe chandiri kuda pana Genesis chapter 22 pa background yenyaya ndechekuti ukadzidza before Genesis chapter 22, Abrahamu unonamata, unoti, Mwari, tarisai ndachembera, ndokumbiravo chipo chemwana. Mwari vakapa Abrahamu mwana, asi patinofamba nenyaya, Abrahamu apa ndiye akudzorera Jehovha chipo chemwana. Ukama hwaAbhurahamu naMwari hwakasiyana nehwako nehwangu. Isu tiri busy kukumbira chete, but Abrahamu ari kuzivikanwa naMwari semupi. Ari kuti, Mwari, inivo ndine kodzero yekukupai. Saka ukama hwaAbhurahamu naMwari hwanga hwakasimba,
nokuti Mwari aipota achinokumbirawo Abrahamu, Abrahamu achipota achinokumbirawo Mwari. Saka pana Genesis chapter 22, God is the receiver and Abraham is the giver. Chiri kukumbigwa chacho ndo chinondityisa. Mwari haasi kungokumbira chinhu nje. Mwari ari kukumbira chinhu changa chakabata pfuma yaAbhurahamu. Saka vhesi chiti Mwari wakaedza Abraham. Mamwe echirungu anoti God tempted Abraham. But randiri kuda kuti tishandise nderinoti God tested Abraham. Tererai vanhu vaMwari. A test comes before a testimony. Vanhu vazhinji munoda testimony asi hamudi test. And a testimony haishandwi nemunamato. Testimony inoshandwa neobedience. Abraham ari kusimuka achienda kugomo reMoria. Vhesi ya3 inoti Abraham akamuka mangwanani. Kumukiwa kwemangwanani, according to Hebrew culture, kunomirira commitment. Kuroti Abraham paifamba achinda, audza Mwari kuti ai more than committed. Chimwe chandafarira pana Genesis chapter 22 ndechekuti Abraham haasi kuudza Sara kuti ndine nyaya yandataura naMwari. Ndabva ndadzidza imwe principle inokosha pamurumewe. Ari kuwanzira Sara zvine chokuita nekuti marriage yake iitwe elevated, zvine chokuita nekuti marriage yake isimudzirwe. Abraham ari kusiyana nevarume vanhasi vanowanzira madzimai avo zvinhu zvinoputsa muchato yavo. Anowanzira mudzimai wake manhamba egirlfriend. Asi Abraham ari kuti ini chandiri kuwanzira Sara chine chokuita neukama naMwari. Vhesi ya4 inoti zvino nemusi wetatu usatamba ne3 day journey. Hazviitwi nechiveve. Mwari vari kutendera Abrahama kuti afambe mazuva matatu achinyatsofunga, achinyatsodecide kuti shuwa Mwari ndazvipira kunobayira Isaac. Ene chimwe chinhu chandadzidza pana Genesis chapter 22. Abraham wanga ane marizeni ekutadza kudzorera Isaac kuna Mwari. Rizeni yekutanga ndeyekuti Abraham awaiti Mwari, tarisai ndachembera, makandipa mwana uyu ndatambura kaipa. Saka monditorera ndozomuwanepi. Imwe rizeni yechipiri, Abraham aiti kuna Mwari, Bible rinoti do not kill. Why muchinditendera kunouraya imi muchiti usauraya? Zvabva zvandidzidzisa pfungwa inokosha kuti obedience has no questions. Kana uri munhu anoteerera hazvina mubvunzo. Kuteerera hakuna compromise. Ndosaka David achiti Jehovha wakataura kamwe ini ndikahwa kaviri. Manje isu vanhu vazhinji manguva ino kana Satana akataura tinohwa more than 7 times. Asi kana Jehovha akataura hatinzwi. Tinoita sekuti hapana zvaataura, vakaropofadzwa. Vanhu vakaita saAbhurahamu vekuti kana Mwari ataura vanoti Mwari zvamataura izvozvo ndichaita. Ndiri kufarira imwe pfungwa inokosha. Participation of the Father in worship. Ukadzidza Genesis chapter 22 iri kukudza kuti Abraham akamuka mangwanani, Abraham akatora huni, Abraham akatora Isaac. Abraham akati kuisa pachena kuti participation of the Father in worship. Abraham achitungamirira mwana wake. Ende chimwe chinhu chandiri kuda pana Genesis chapter 22. Chikristu chiri kubva kumba chichienda kugomo. Kuroti chinonzi kunamata, kudemonstrata zvatinoita kumba. Saka Paul aiti kana wozodza maerida, make sure kuti wazodza munhu unochengeta imba yake. Kuisa pachena kuti everyone is an elder to his house. Dambudziko guru riri kuitika muvana vaMwari. Tine maerida kuchechi asi kudzimba kwavo hasi maerida. Saka Abraham achiti ini ndiri kunoita zvandinoita kumba. Chechi dzisati dzavhagwa, vanhu vazhinji taizama kuva 100% holy on the Sabbath day.
but the 6 days dzatinorarama we were more than 100% devil. Tainge tiri vanhu vakaipa. Why? Because chikristu chedu chiri kutangira pachechi chichiperera ipapo. Asi Bible rikuti chikristu chinofana kutangira kumba chichiinda kuchechi, chichidzokera kumba chichiinda kuchechi. Ndosaka Abraham na Isaac vasina kuita dambudziko. Mukaverenga vhesi ya 7 inoti Abraham Isaac akataura naAbraham akati, baba vangu. Iye akati, ndiri pano hangu mwanangu. Zvikanzi, hoyu moto nehuni, asi gwayana rechibayiro rinopiswa riripi? Ndiri kuda mubvunzo wemukomana. Ari kubvunza baba vake. Akati, kumba patinonamata hatingonamati kune gwai rechibayiro rinofana kupiswa. Iroro riripi? Isaac waiziva kunamata kwa baba vake. Akati, hazviiti kuti tikwire kugomo tigononamata pasina hwai. Nai baba, ko hwai yechibayiro iripi? Ende chimwe chandofarira Abraham haana kuramba akanyarara. Akati, Jehovha uchapa. Ende teererai vanhu vaMwari vakaropofadzwa vana baba vanoti kana mwana akabvunza zvekunamata vanopindura. Vazhinji vana baba vakabvunzwa zvekunamata vanoti inda unobvunza kuchechi, asi vakabvunzwa zvemabhora enyika ino vanopindura and with terrible exactness. Asi kana vakubvunzwa zvekunamata vanoti inda unotsvaka eudaningi uvabvunze. Teererai vanhu vaMwari, ukaona uri mubereki wokuti mwana akakubvunza zvekunamata wamudirecta kune vamwe elder, uri kuzvinyadzisa. Anofunga kuti elder ivavo is a better father than you. Saka Abraham ari kuti hazviiti kana ndabvunzwa mibvunzo inochokuita nekunamata I should answer. Saka Abraham anoti Jehovha uchapa. Isaac haana kuita nharo. Chikonzero waiziva Mwari wababa vake. Ende chimwe chinondityisa pana Genesis chapter 22 ndechekuti Abraham akatestwa achembera, asi Isaac ndopaanga achine simba. Teererai vanhu vaMwari, ukaverenga maHebrew commentary panyaya anoti Isaac wanga ava pamilitary age. Changa chava chikomana chekuti chikaenda kuhondo waisachisunda. Ati Abrahama wanga akuchembera simba rakupera. Ndabva ndaita mubvunzo kuti Mwari, nei muchitendera harahwa yakupera simba kuti inosunga jaya rine simba? Zvanga zviri possible panyaya iyi ndezvekuti Abrahama ndiye aifana kusungwa agobayirwa sechibayiro, Isaac agodzika gomo. Nei nokuti Isaac wanga ane simba kupfuura baba vake. Ende ukadzidza nyaya ndakabva ndadzidza kuti aitotestwa hasi Abraham, but God was testing Isaac through Abraham. Why? Because Isaac ndiye ukanga ane simba, ndiye aigona kusunga baba vake agovaita chibayiro. Asi Mwari wakatesta Isaac through Abraham. Kumbati kudiere zvibvunze wakagara ipapo kuti ari mwana wako aisungika here, waimusunga wakamira pai. Ndosaka uchinzwa Isaac achibvunza baba vake akati, nhai baba, zvotoenda kugomo kwagwayana rechibayiro riripi rinopiswa? Aiziva kunamata kwababa vake. Ukaverenga vhesi ya 6 inoti Abraham akatora huni dzechibayiro chinopiswa akadzitakudza Isaac mwanakomana wake, akatora moto nebanga muruoko kwake, vakaenda vari vaviri. Isaac akataura naAbraham baba wake akati, baba vangu. Iye akati, ndiri pano hangu mwana wangu. Akati, hoyu moto nehuni, asi gwayana rechibayiro chinopiswa riripi? Abraham akati, Mwari uchatipa gwayana rechibayiro chinopiswa mwana wangu. Saizvozvo vakafamba vari vaviri. Ndinoda apa pakunzi vakafamba vari vaviri,
kutoropofadzwa kugona kufamba nemwana wako muchiinda kuchechi. Vazhinji vana baba zvatinofambira nevana zvinotyisa. But tiri kudzidza a powerful man in the Bible. Ari kuti ini ndofamba nemwana wangu tichiinda kunonamata. And ari kugona kupindura mwana wake mibvunzo yose. Pari kunzi gwayana rechibayiro chinopiswa riri piko. Abrahamu achiti Mwari uchapa, usazofunga kuti Abrahamu aiziva kuti kugomo kune gwai. Neimwe nzira Abrahamu aiti iwe Isaac, you are the lamb. Because immediate verse number 9 inoti vasvika panzvimbo yavakaudzwa naMwari. Abrahamu akavaka parita, akagadzira huni ndokusunga mwanakomana wake. Immediate verse iri kuti vachitosvika, Abrahamu akabva vakarita. Ndambokutaurirai hama dzangu, ndikati basa romurume is to participate in worship. Murume is a priest of his family. Ndosaka uchiwa Mwari achinyora pana Exodus chapter 12. Akati Moses udza murume mumwe nemumwe auraye gwayana azore ropa pamagwatidziro ake. Basa remurume is to save his family. Basa remurume harisi rokuseva ma-girlfriends nema-small house. Basa remurume ndere kuseva mhuri yake. Saka Paul achiti zodza maerita anochengeta mhuri dzavo, kuisa pachena kuti chechi yaMwari painoponeswa nemhuri yako inofana kuponeswa. Ndosaka Bhebheri richiti Noa nemhuri yake vakaponeswa, Loti nemhuri yake vakaponeswa. Teererai vanhu vaMwari, kana uri murume ngwarira mhuri yako kupfuura kungwarira isiri mhuri yako. Ndosaka Abrahamu achingwarira mhuri yake. Ende chimwe chandinoda pana Genesis chapter 22, kushaya nharo kwemwana. Mwana haasi kuita nharo. Vamwe vanoverenga vanototi Isaac waizvibatsira kuzvisunga kuti kunamata kwamudhara kuenderere mberi. Ndakabva ndadzidza chimwe chinhu chinokosha. Abrahamu akadzidzisa mwana wake kuti Mwari wangu unokosha kukupfuura. Isu vamwe vabereki tinodzidzisa vana kuti munokosha kupfuura Mwari. Saka Isaac ambobvunza kumashure akati, baba, makanga mwakahwaiye kunobayira? Zvikati naIsaac, kana makanga mwahwaiye kunobayira pagoma hazvinetsi. Ini wacho ndichatoita hwai kuti basa rekunamata rienderere mberi. Kuisa pachena kuti teererai vanhu vaMwari, kunamata kwababa vaAbhurahamu kwaiva nesensi mukunamata kwemwana. Vabereki vazhinji kunamata kwatinoita Mwari hakuchisina sense pakuvana. Why? Because kumba tinenge tiri mhuka, asi kuchechi we pretend kuva vanhu vaMwari. Kana chiKristu chikapracticezwa kumba zvakakodzera, even kuchechi vana vakakuona uchipa zvidaidziro pamberi pesangano vanoti shuwa babavo ndielda. Usatendera mhuri yako kuti itruste munamato wevamwe baba kupfuura munamato wako. Iwewe sababa unofana kusvika panguva yakuti ndakunamatira mhuri yangu. Ndosaka uchiverenga nyaya yaSamueri, Haga naPenina naElkana, murume asvika pakushaya kutenda nechikonzero chekushayiwa patience chokuti Mwari unopa mwana, akaroora mumwe mudzimai Penina. But ndinoda Haga. Haga akati kana baba matadza kuva muprista akatendeka, ini ndichanoaprocha chigaro chaMwari. Madzimai akasimba anoti kana baba vatadza kunamatira mhuri, kana baba vafunga zvemagirlfriend, ivo vachamira pamunamato. Ndiri kuti panguva dzino kune varume vazhinji vakatoregwa uprista nemadzimai, kwete nokuti madzimai anozvida, asi nokuti baba vakatsauka panzira dzaMwari. Ndosaka uchiona Abrahamu achiti ini nemwana wangu, mwana wangu Mwari wangu anomuziva. Imagine kuti dai Isaac akatanga kunozivira Mwari pagomo, chii chaitika? Mudhara uyu aisamubata. But Isaac akati ina handina kuzivira Mwari pagomo, Mwari ndakamuzivira kumba.
yemamuri tichiinda nababa vangu kunonamata. Ende Isaac aiziva kuti mutara uyu hafi akaita make a wrong decision. Usatamba nemwana anotrusta baba vake vachisimudza banga vachida kumubaya, anoramba akatrusta baba vake. Ndiri kuti zuva iri Isaac ndo musi waifana kuti hamusi baba vangu, handisati nambokuonai muchisimudza banga kundibaya. But Isaac ari kuti kunyangwe mukasimudza banga muchindibaya, nezvamunoita kumba, nekamugarire katinoita namai kumba, nekunamata kwamunoita, kunyangwe mukandibaya, I don't doubt ndiMwari akutenderai kudaro. No, saka ndati Isaac was tested, man, because kana iri testimony ndiye achaudza baba vake kuti kuteerera kwangu mutara kwakonzera kuti munoona hwai pagomo. Dai ndaramba kuteerera, hwai maisanoiona pagomo. Ndosaka uchiverenga vhesi ya 12 vhesi ya 10 inoti, zvino Abhurahamu akatambanudza ruoko kwake, murume waiteerera Mwari, akatora banga kuti abaye mwanakomana wake. Zvikanzi ipapo mutumwa, dai ngirozi yakaita too late, yaiwana rava ropa nemudhara, wanga azvipira kuti Mwari kana mataura ndichaita. Even ukaverenga Bhaibheri hapana parinokuudza kuti Abraham wakada kubaya Isaac akarega. Ukaverenga Hebrews chapter 11, Pauro anoti nokutenda Abrahama wakabayira Isaac. Teererai vanhu vaMwari. Mwari vakati kunyangwe usina kuzozadzikisa, but mupfungwa mako you have already killed Isaac. Kuisa pachena kuti Mwari ari kuti Abrahama, handina nharo, handina tauti, ndinozviziva mupfungwa mako, ndazviona kuti wanga wauraya kare iwe. Saka zvichidzi neBhaibheri, Mwari Abrahama anakutenda wakabayira mwanakomana wake Isaac. Zvikanzi usaisa ruoko pamusoro pejaya. Ndazozviona nhasi kuti I have truly confirmed kuti unondida. Teererai vanhu vaMwari, kana ukasada test yaMwari huiti testimony. Testimony inouya mushure mokunge watestwa. Ende kana Mwari achiti testa, hazvire kuti anoda kutiomesera. Kana Mwari achiti testa, anoda kutipa zvinhu zviri beta kupfuura zvatiinazvo. Ndaita mubvunzo pana ndichiverenga chapter kuti gwai rakazovapo Abrahama avapo here, kana kuti gwai raivapo Abrahama asati asvika. Ndikabva ndafunga semunhu wenyama, ndikati maonero angu gwai raivapo even Abrahama asati avapo. Why? Because the preparedness of the lamb. Zvikati tarisa shure kwako, uone gondobwe yakanga yakabatwa nyanga dzayo mugwenzi. Gondobwe rakatosungwa, riri ready kubayirwa. Vanhu vazhinji tinopesana nemablessings aMwari nokusateerera. Zvikomborero zvaMwari zviri matiri every day, but tinopesana nazvo nekusada kuteerera. Rega ndikupe powerful example kuna Daniel chapter 3. Iwe unofunga here kuti vakomana vakapinda muchoto chemoto Jesu asati avamo? Ini ndinoti no, because chakaita kuti vakomana vasatsva, chikonzero chokuti vakatopinda Jesu avamo kutara. Ende chimwe chinhu chandakadzidza, kana ukaramba test yaMwari, hauna zvaunovona zvaMwari. Vakomana vakatozonosvika muchoto chemoto, vakati mune mumwe wakafanana nemwanakomana womunhu. Vakutoona kuti Mwari varimovo mukati. Iwe unonamatira kutiza dambudziko, usingazivi kuti Jehovha akakumirira mukati medambudziko. Mwari haana kumbobvira ati Israeri, kana mosvika paRed Sea, itai zvokutenderera. Mwari akati Mozisi, pindai nepakati pegungwa. Gungwa rikatsemuka nepakati. Israeri ikabira mhiri, ikatanga kuimba rwiyo. Ndosaka ndati Abraham achidzika gomo, wakanga ava nebetter experience kupfuura experience yaiva ari kumba.
akazoziva akati mudhara regai achinzi God the creator, achinzi Elohim. Why? Because he created something out of nothing. Because akaona kwai riripo iye achifunga kuti aripo. Nakavanda dzidza chimwe chinhu kuti kana Mwari achikukumbira hazvirevi kuti anokara, ari kuda kukupa zviri bheta kupfuura zvawanga uinazvo. Ndosaka Abhurahamu akapfugama akati zita renyu munonzi Jehovha chii, akapa Mwari zita. Teererai vanhu vaMwari, vana vaMwari vanoteerera, vanogara vachimupa zita, especially pakuoma kwezvinhu, especially panguva dzakaoma. Usaramba test yaMwari, ramba wakamirira Mwari. Imagine taenda kudenga matestimony otaurwa iwo. Abhurahamu akutaura akuti Mwari, ndini mudhara uya akadana paya achembera, mukatenda nemwana wako unomubayira sechibayiro. Imagine Abraham achipa that testimony. Ene ndakabva ndadzidza kuti kuteerera kwaAbhurahamu kwakaprotecta even nevazukuru nevazukuru. Uri kuziva kuti Mwari atsamwira Israeri pana Exodus chapter 32 akuda kuiparadza. Mozisi akati kuna Mwari, zvikanzi Mwari, rangarirai sungano yamakaita naAbhurahamu muranda wenyu waikuteererai. Mwari akati, for the sake of Abraham handichagoni kuparadza Israeri, kuisa pachena kuti kuteerera kwenyu vana baba inhaka yevana vevana vevana. Even Mwari pakawanda paiti nokuda kweshamwari yangu Abraham handingagoni kuti ndiparadze Israeri. Teererai vana baba, kana vana baba vakadzokera pakunamata nyika inoita order. Regai ndikupei a very good example. Munoziva here kuti varume vazhinji vakada madzimai avo vakamira nemadzimai avo, nyika inoita order, because even vanhu vanoenda kubhawa, fambi dzinoenda kumabhawa hadzigoni kuramba dzichienda ikoko nokuti dzinoshayiwa varume vanokecha, because murume ega ega anenge ari mumhuri yake. Chakonzera disorder munyika kusamira kwevarume panzvimbo, kusamirira uprista. Endero wedhi rokuti baba pacharo, inzwa wedhi racho, wedhi rokuti baba pasi pezuva tine vanhu vaviri vanonzi vana baba. Number one, vana baba vari pano pasi vari physical, toita Mwari pachake anonzi father. Kuisa pachena kuti Mwari ari kuti kana ndikatarira panyika ndinofana kuona munhu akafanana neni. The next person ari close to me murume. Ndosaka uchinzi baba, you inherit this name from God himself. Wakaripuwa na Mwari achiti kana ndashayisisa zvangu panyika ndinofana kuona munhurume anofana kunga akafanana neni. Dambudziko raita panyika, varume vazhinji tava vaprista vaSatani kupfuura vaprista vaMwari. Tikadzokera pazvidiso zvaMwari tova vaprista vaMwari. We bring order in the community. Tinoisa order munyika isisina order. Teererai vanhu vaMwari, dambudziko hombe hadzisi nyaya dzinotaurwa nevanhu. Dambudziko hombe ratasangana naro munyika kusatendeka kwevarume, kusarevesa kwevarume pakunamata. Ndosaka machechi akazara madzimai. Why? Because varume they are ignorant panyaya dzekunamata. Dai waiziva kuti kuteerera Mwari kwako iwe kunosvitsa mhuri yako kupi. Tresa man, tribe, tresa Israel from Abraham. Kuti Abraham wakafa azara Isaac. Isaac achinozara Jacob na Esau. Jacob achizara the 12 nations of Israel. Kudzamara muIjipita zvanzi vanhu ava vawandisa. Ukatiresa sungano yacho haina kuitwa naMwari naJacob, yakaitwa naMwari nasekuru vaJacob Abraham. Vakati mhuri yako ichawanda senyeredzi dzekudenga. Kureva kuti basa remunhurume kuti vazukuru vazoenjoya mabenefits ekuteerera kwako. Ndosaka Mwari aiti for the sake of Abraham
handifani kuparadza ungano iyi. Nokuda kwaAbhurahama handifani kuparadza ungano. Abhurahama ishamwari yangu. Ushamwari naMwari hunobva pakuteerera. Vanhu ngatiteererei Mwari. Ende usangova munhu anokumbira Mwari chete. Ivawo munhu anombosvikawo pakupavo Mwari. Vanhu vazhinji we are more receivers than givers. Svika pakupa Mwari zvinhu zvaanokatyamarara nazvo. Pandaiverenga rimwe komendari rainditsanangurira kuti nengirozi dzaSatani dzakamira nedzaMwari dzakamira. DzaMwari dzikati murume uyu munonyanya kumuda mani. Why muchinyanya kumuda kupfuura vanhu vose? DzaSatani dzakamirira kuti Mwari anyadziswe pagoma. Asi Mwari ngaakudzwe nokuti dzaSatani ngirozi dzakanyadziswa, Abhurahama achiteerera Mwari. Iwe neni dzaMwari ndo dzinodzoka dzakunyara kuti Mwari manyanya kumutrasta munhu uyu, tarisai wakunyadzisai. Ngatisanyadzisa Mwari, vanhu vaMwari. Ngativei vanhu vakatendeka, vanhu vanomirira chokwadi, varume vanomirira uprista kudzimba, varume vakangwarira dzimba dzavo kupfuura zvinhu zvose. Ndosaka ndati the greatest test ever. Panguva ino vanhu vaMwari toda kuimba rwiyo 151. Muimba anoimba ipapo achitiudza kuti zvose izvi zvaitwa zvapera. Tinofana kuinda kumusha. Patiri kuimba 151, teererai vanhu vaMwari, rangarira mhuri yako ugone kuidzikinura. Varume vazhinji muBhaibheri vangapata havo, but chinhu chavakaita kugona kusevha mhuri dzavo. Ndosaka muimba achiti ndiri kufunga nekunaka kwenyika, hanzi yondosvika kowira. Netsitsi ndichamira namuponesi, handi ndichawa nenyeredzi. Varume vekare vaifunga nezvenyeredzi, isu tichifunga nezvekorona pano pasi. Ivo vaifunga nezvekorona yekuna zvakasara. Inonzi Rambo akatsungirira ndichakupa korona yeupenyu. Ndo zvavaifunga. Hati ndingaremero, asi rimwe zuva Jesu unouya. Ndomuka ndaponesa, tave kumusha, ndichawa nenyeredzi here. Musimba ratenzi ndoda kunamata. Ndiwe semuwani wemweya. Varume vekare vaifunga kutsvaga mweya, hati nyeredzi yekupenyu. Vaiita competition yekunopuwa nyeredzi pazuva rorumuko. Ndichawa nenyeredzi here chiremba. Mumanheru zuva rowira yeka. Ndomuka ndaponeswa, towe kumusha. Awa nenyere ndichafa kuona uso wa Jesu. Ndomupa rukudzo nari zvichandifadza kumusha wendara. Imagine Abraham akuona vazukuru vake vana Moses kuti vakasara vakafamba tsoka dzemutana. Ndosaka muimba achiti ndichafara kuona uso kwake. Mumane zuva rowira kandaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyeredzi. Toda kunamata, ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, toda kukutendai panguva dzino nemukano wamatipa Mwari nesimba reshoko renyu. Panguva ino Mwari tibatsirei tigone kukuteererai sezvaita murume uyu. Mutibatsire Mwari, varume tidzokere panzvimbo kuti tigone kuponesa vazhinji. Timire nemhuri dzedu, titendeke kwamuri, tiratidze the true characteristics dzeubaba. Rakuongai Mwari waIsraeri, viri nerikudzo zvipuwe mimi, zita raJesu ndokutendai. Amen.
Yetiti ndichamira na muponesi Ndichawa nenyerezi ere Ndichawa nenyerezi ere Chiremba mumaneruzuwa rawira Nomukanda pone satowe kumusha Ndichawa nenyerezi ere Musimba na tenzi ndoda kunamata Ndiwese muwani weweya Nyerezi yatupenya igawe yangu Pamusi unachisa kwaso Ndichawa nenyerezi ere Chiremba mumaneruzuwa rawira Nomukanda pone satowe kumusha Ndichawa nenyerezi ere Ndichawa ususu wa Jesu Nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Ndichawa nenyerezi ere Chiremba mumaneruzuwa rawira Nomukanda pone swatowe kumusha Ndichawa nenyerezi ere Ndichafara kuona usu wa Jesu Nomuparukuzo narini Shichandi fatamu mushawe ndarama Kutindi kawana nyerezi Chiremba Ndichawa nenyerezi ere Chiremba mumaneruzuwa rawira Nomukanda pone swatowe kumusha Ndichawa nenyerezi ere